That's Gibson. And Gibson. Right. Mr. Gibson, munga kunotudzawo here kuti mune shamwari kana hama yakambobatwa nechirwere chemalaria here? Yes, ndine shamwari yakambobatwa nemalaria. Right. Zera renyu makura zvakadini? Ndine 24 years. 24, munogara kupi? Ndogara kupindura. Ndogara kupindura. Right. Shamwari yenyu payakabatwa nemalaria zvakange zvaita sei? Anga tanti tamba sika mvura yakabva takanaiwa nemvura. Okay, pamaka pa tangira kugwera. Okay, paka pano ni malaria aifungira kuti chii chingaitike paari. Aifungira kuti anogona kurara. Kune tiko paka piwa makamboenda kuchipatara here paakabatwa ni malaria. Eh, takaenda. Okay, chii chakabatsira mapirisi amakapiwa makapiwa mapirisi akaita sei akabatsira. Yeah, I'm a busy body. I don't know. So, I mean, short period. Cerebral malaria. Kaiti makanono yasaka makazviita sei chakabatsira paupenyu hwemurwere kuti agone kuzodiscover nenzira dzese kuendesa kuchipatara kuti akazomusvika mukufa chii akazosvika mukushaya saka une zveglobal fund iri kupa mari nemapiritsi muchipatara zviri kubatsira zvikuru here munyika menyu zvine impact here yazvinazvo zviri kubatsira asi zvichienda nokuti situation yacho inenge yakamira sei paunenge wasvika pachimwe chipatara macho asi madrugs acho ari kuwanika zvavo anowanikawo ko pane dzinohamba oriht its okay maita basa ka oriht